pachipamwe tadzoka zvekare ndati titaure nyaya mukoma Sibusiso Lawrence avo vekuuraya musikana kana kuti mudzimai wavo, nekuti baba vemurume vaiti mudzimai anga asiri girlfriend ava navo kuita muchato white wedding asi mudzimai wavo. Saka regai nditange ndaisa video for context ndoziva kuti vamwe makaiona nyaya iyi then vamwe hamuna kuiona. Regai tiisete video then after that tozotaura. Ngizosengihloko ngizamile sebenze kanzima empilweni yami thana sesify woman ngizama ukumjabulisa ngizama ukuthi umuntu osifazane ajabule ngizame kanzima ngiluze into eziningi, lots of money, lots of everything, but ke wazala ingane engasiyo yami ngambekezelela ngayondla wakhathala yimina wangala ngoba sizophumela uraf azamela umina wangigaba ngamgaba wavuka kune avo vasinganzwi chizulu mukomana vari kutaura kuti ndadzama, I have tried kuti ndive murume akanaka. Musikana uyu mudzimai wangu akanomitiswa nomwe murume asi ndakamugashira ndikamuda, asi ini ndasvika pakuneta. I've spent so much money pamusikana uyu asi ndazama. Vedu yerudo runorwadza asi zviri nani kuti afe. Video iyi kumberi kwachona I think yakazobviswa paTikTok because ndaishayiwa. Kumberi kwacho vanotozoratidza bhodhi yemusikana uya yakavata mumota vamuuraya. Vanotaura vanoti kwai iye Sibusiso makuseni akamuka akaenda kumba kwemusikana nekuti vanenge vanga vatya kunetsana. Musikana akati aina handichadi. Tobva mukomana ndokubva Sibusiso amuka akadoenda kumba kwemusikana akasvika ikoko akatora mwana asiri wake akanotenga hembe. Anotoposta video ari mumota iye nemwana navatete vemusikana. Masikati vozoenda kubeach nemudzimai wake. Pasvika kubeach kuya ndokwavanozoonetsana. Then after that ndopanozopostiwa video iyi achiti ndazama achiuraya mudzimai wake. After that I think the following day ndipo paakazozviurayawo iye. Ende nyaya iripo nyaya yakanyotaura nyaya yaimunetsa inyaya yekuti kwai mudzimai wake akuwana mari yeRAF Road Accident Fund, saka ndosaka akuda kumusiya. Ndozvaakanga achinyayochema nazvo. Asi manje takazoti tateerera ndakazoona video yachona hama dzemudzimai vachiti the reason why musikana akanga achipiwa mari yeRAF it's because mukoma ivava mukoma Lawrence last year vaida kuuraya musikana iye mudzimai wavo, vaida kumuuraya ndobva vamutsika nemota ndopakazoclaima Road Accident Fund handiti ikaita kunge accident. Asi ndivo mukoma ivava vakanga vatsika mudzimai wavo vachida kumuuraya. Pane vanotaura wavo vachiti kwai musikana anga achichita kana kuti kudii, but from last year kana munhu akambozama kukuuraya achida kukutsika, handidi hangu kuva I don't want to be on the side, handisuda kufeva panyaya yose, handisuda kufeva, asi ndoda kungotaura kuti pane kamwe kautoxicity pamwe relationship ari toxic yekuti unyazoona kuti relationship iyi inenge iri toxic uchizama kubuda asi pasingabudiki. Dzimwe nguva inge iri toxic asi usingatodi kubuda. Madzimai mazhinji even ari married up to now they struggle to get out of toxic relationships. Unenge uida kutobuda, unenge usingatodi kubuda uchiti kana baba nenzere aiwa ndinovada baba nenze hamuwisisi kada uchivarwira whatever he does to you unenge uchingoti vanondida ndosaka vachindirova. But one day munhu unobuda murelationship wamubody bag. Madzimai rikatenge ndataura kune madzimai let's learn to love ourselves first. It's not easy. Zvandiri kutaura kuti let's learn to love ourselves first. It's not easy because unenge uchitoda munhu anenge achitokuitira, and handizi kuti ma-relationships are toxic. Anoita sekuti you can't even live without that person. Saka it's so difficult to leave that relationship. But ndoda kuti kana kuri kuti uri murelationship iri toxic, imbogara pasi uzvivalue, unyatsofunga kuti chii
Unyasofunga kuti unyasozvifunga kuti iwewe in the next 5 years unenge uripi. Ndinoziva kuti pane vanhu vakawanda vari vakaroorwa nevarume vanorova chaiko. Varume vanenge vachirova, vana vachigara vachiona amai vavo vachirohwa. Chero iwe wako uchida munhu wako, iwe unenge uchitodako kamunhu wako nekukurova kwako, but hazvina health yakanaka, hazvipi mental health, zvine ma-effects kuvana kuti vagare vachingoona mai vachirohwa. Handizivi kuti zvingaitwa sei hangu guys. Chechipiri ndechekuti vanhu vari kuti madzimai regai kutake advantage of varume because varume they will be going through a lot. Vanenge vakasenga zvakarema chazvo zvakanyarara. Both kwai mukoma Sibusiso Lorenza vakanga vari munhu akanyarara asi vaishungurudzwa nemukadzi wavo, ndosaka vaizosvika pakumutsika. Vedweka kana kuri kuti mudzimai wako zvari kukushunguridza, buda pane kuti utsike. Zvakazobatsira chii? Because story iyi vose havana kudya Christmas. Murume akauraya mukadzi, apedza iye ndokubva azozviurayawo mangwana, mwana uyo asara asina vabereki. Saka dzimwe nguva kugara mumarelationship ari toxic hakuna good. It's not doing you, it's not doing anyone. Both of you, it won't be doing anything good for you. Mose muri tu. Iyi nyaya inorwadza. And after that ndakatoona kuti pane vamwe vakazobudawo vachiuraya, vamwe vakauraya nawo pamafacebook vakadidi. People are angry, people are bitter. Isusu maZimbabwe futi handisi kukubvisa yapa kungoti maZimbabwe hamugoni hedu kuzouraya asi vari pamwe vanotouraya. But I'm just saying kuti people are bitter, people are going through a lot. Let's just learn to address my issues. Kana kuri kuti hamusi happy, endai counseling, marriage counseling. It's just that people iye zvino kana tichiroorana tinongoti ndakuda motomitisana wotoenda kunogara kumba kumunhu. Asi kare chaiko vaitira kuti endai kumarriage counseling before you get married. See a marriage counselor, moudzwa kunzi manyowa, motopiwa manyowa kunzi kwamuri kuenda uko muchasangana zvakadai. Then after that munenge magadzirigwa. You prepare your minds knowing what you're going to get through yourself into, because marriage it's nice. Marriage is lovely, but kana uri musikana unenge uchingofunga kuti zvinenge zvichifara, it's going to be a bed of roses. But kana usvika ikoko uzoshamisa kuti ko munhu uyu anototsamwa, munhu uyu anotodai, munhu uyu akuchinjira. Saka kana zvadaro wochiita sei? Ma-kitchen party akawanda tinoenda. I think I spoke about this again. Ma-kitchen party akawanda anenge achingodzwa kunzi murare. They don't prepare you for marriage kuti uchaita ma-challenges, ma-in-laws achakunetsa, uchatadza kugashirika, uchadai, murume anogona kudai, mudzimai anogona kudai. This is not a vakadzi issue chete, but let's learn to empower even our children kuti guys, kana muri kuenda kwamuri kuenda uko, izvi ndo zvamuchasangana nazvo. Uyezve kana kuri kuti zvinhu zvaoma, vanodzidza idzoka kumba. Ndoziva kuti society ndo haibvumi kuti kwai munhu akadzoka akarambiwa, kana munhu angodzoka atova chisekwa atova muvhana. We are so bitter people zvekuti we label people. I know of people on Facebook vanoshora masingle mother and what, but munenge musingazivi story dzavanhu. Madzimai, musanyara kusekwa, rather stay ubude uri mupenyu pane kuti ubude uri mubody bag, because izvi zvinorwadza vana. Zvinozorwadza vana kuti uite part of the statistics. I don't know who I'm talking to. I know kuti there are a lot of people who call me. Pane vanhu vanofona vachiti ode ndashungurudzwa nemurume, andidai. Uchizoona this is abuse at its highest level, but munhu anenge asingakwanisi kubuda. Can we learn to get out of toxic relationships, because hazvina zvazvinotibatsira? This is a very sad, this is a tragedy chaiyo yakaitika. Tragedy munhu andimaona kuti Lorenzo murume akaita semurume wechizulu adobuda ane ropa kumeso ratsatisa munhu. Asi vanoti kwai munhu anga ane mwoyo wakanaka, he was a teacher. He was a teacher, but people are bitter inside. Let's learn to address issues. Pane kuti uzodhuka one day wouraya munhu. Varume vari kuabhuswa nevakadzi, kwai pane varume vari kuabhuswa nevakadzi, imi muri kuabhusiwa. Budai ma-relationships akadaro. Mwari hanzi God hates divorce, but he doesn't hate the divorcee. Kana kuri kuti it's life threatening, budai. Ndozava mwakadzi vari suicide zvoti vanogona kuda kutokupisira mumba. Kana kuri kuti ndo zvamuri kusangana nazvo, run for your life. Kana kuti munhu ngaende kurehab, kana kuti munhu ngaende kucounseling, pane kuti mugare marelationship ari toxic. Handisi kuti kudii kana kuti kudii. Ndozoti society yedu vanamai vanhu vachingoti ndigodii, unondinyadzisa. Vanamai guru vanozoti kudii, vanabanguru vanozoti kudii. Mai mwana anogara murelationship iri toxic ndimi nemuchiona moto muchigarira vabereki venyu kuti vabereki venyu vanozoti kudii. Choose you. You come first. Because if you don't choose you, who is going to choose you? Murume wacho wachogara naye kana kuti mukadzi wacho warugara naye haasi kuda kuchuza. So who is going to choose you?
ngatidzidzei kuva vanhu vanozvikoshesa, tive vanhu vanozvida. Let's learn to love ourselves first. And ukatoona kuti apa pari toxic, even kana ukarohwa nemunigerian, kana ukarohwa nemunhu asiri wekuzimbabwe, chero iwe wacho wekuzimbabwe, let's learn to choose ourselves and live. There's always a second chance. Mwari wedu ndimwari wema-second chances. Pane kuti ubude uri mbody bag kudai, zvinozorwadza. Bedwe, imunongosiyawo makomenzi enyu mundiudza kuti munofungei, asi ndipo paperera nyaya yedu. Regai tipinde munyaya yedu yechitatu yandataura kuti nhasi kune nyaya yemusatanist inohlisa, ndiyo nyaya ichatevera. Musainda. Kwayo, fasten your seat belts. Fasten your seat belts for this one because it's not child's play. Saka ndichaita because it's a very long story. I'm not going to come and read on. No, it's not easy kuramba ndichidai so ndichaverenga ndoisa mapicture. Muve nezuva rakanaka veduwe. Ndinokufarira zvisingaite ende ndoziva kuti you guys are the best community that we have ever had. Best Zimbabwean community. It is very, very positive. I've never seen people who are loving, people who are positive like you. Tiri kuramba tichiti zvikoro zvakuvhurwa. Tine vana vedu 2 vaya vari kuda school fees. Veduwe musakangamwa, musaneta. Musakangamwa utisawo pabudget yema$10 ema$5 pamune muchidla New Year paya muchitenga madrink mutirangarirewo. Muve nezuva rakanaka veduwe. Bye bye.